vanhu vozviramba vojamuka votaura mashoko ekuti aiwa zviri kutaurwa naMichael Reza aiwa vakomana veZACC vachiti they want to investigate aiwa ZACC hakuna zvakadaro. Sarambe namashoko ataurwa naMichael Reza nemaresponses ataurwa navanhu kuti vosubscribe like kuti na on the bell icon. Noti tichipinda paThe News House tinonzwa kuti Michael Reza pane nhau dzinobuda dzichinzi the Zimbabwe Anti-Corruption Commission ZACC chairperson Michael Reza says they are investigating businessmen Wikino Chivhayo, Moses Mpofu and Mike Chimombe as well as other involved in the corrupt 40 million election tender scandal. Satona kuti vanhu ava panao iyi yaMichael Reza yakataura chiti vada kuinvestigata Wikino Chivhayo. Vanhu yataura mashoko ekuti kiki na Michael hapana. One achiti what about ZACC itself? Did these guys awarded themselves contracts? One achiti so at ZACC to interview Mike Chimombe, Wikino Chivhayo and Moses Mpofu, but makes no mention of Scott Sakupwanya and the ZACC Zimprisila Chigumba. These are sacred cows. After all, when it comes to persecution, corruption. Mungwani atara mashoko kuti are you trying to destroy the evidence as being said here? Ataona zvimubvunzo zvako nawo uyoreza akuti info iripo uri dununu. Ndo mashoko ano yachiudza pana muzvinzi aiwa vana Michael Reza ava vari kuti they want to investigate vana Wikino Chivhayo but vari kutosiya vanhu vacho veZACC. They are not mentioning vanhu veZACC nana Scott Sakupwanya vaiva involved because hapana patingataura zvinhu zveZACC tichi exclude vana Chigumba. Aiwa tinoona kuti nyangwe investigation yavo inenge isiri proper, inenge isina kuitwa thoroughly. Saka ndimbotidze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko evanhu nemuwo mutudze mafungiro enyu. Pinda comment section medu, saka uno subscribe, like, chinotina on the bell icon.